chokwadi uyu mukosha wangu akore 11 nechaka ndipa kana tsvagirai kuno kana chii andizashandika pia mukosha saka ini ndikuda Pfuma yangu kanaka kai mundapita mkwasha nawe tawana tezvarakaita tipe maziviro ako tinzwe dare rakateerera pamusoro makuita nemushangano dambudziko riripo zvoshuwa kutaura kwari kuita handishandita wapate zvokutaura kwari kuita saka dambudziko ramutsara mutsoko wese uyu ndofunga musi wa 24 ndakabata mwana wavo nechikomo ndobva ndanomutura kumba kwawatezvara ndopatangira gaka wari ndokuti timangarire kugara kwese uku atezvara shuwa taionana kana kuti wandigumewo kana kuti waite sei pa 24 December wakatosvika pakutora mombe dzangu ndichisimba ndanosiya mudziyo mwana ndandibata mwana ndimbotsvaga nyaya yechikomba kuti ishokwadi here muzvizvi mukadzi aipo kana kuti munhu angopinda mumba tisingazivi kuti mapinda mumhudu tinotonga yapinda pai mundari kana iyo yako iyo ingovo yayo nai saka tiri kuti ate zvavako vari kuti iwo ukagara nemwana wangu kwemakore gumi nerimwe chete pasina mwacho wakabvisana zvakirai kuno ichokwadi here hongu ipapo pamusoro pehongu tiri kuda kuziva kuti muri kuti chii handisi kuramba kutsvaga Pfuma yawo asi nai mukomana yawangoonini pamaonero ako nemafungiro ako 11 years hapana kana tsvakirai kuno hapana kana kusungira hapana kana chii unopaona usi ushai baba ushai nai mune vana ungani chakamiri ni watatu pa 11 years vanhu vatatu handika munotauri kana tsvakirai kuno chai kana kusungirawo zvako kushaya ndokudai kwanokuita kuti hongu isika takatarisa manje hatiti kushaya toti mupfuwasha uyu inhuku anosadharara kwazvo mungatarino tsvakirai kuno noreva kuri tsvakirai kuno ningina inoreva kuri ndindiro mwana wenyu hauna kana kuti ikanda zvako handina hongu tichidai chokutanga unoona atezvara venyava vakachena mwoyo vangadei vanga vakatonge vakatokuchena ichenai kare kuva vachinge vachiuya kumadzitaredzi kokuno kwamama zvino vaona kuti mukwasha uyu handifungewo enhasi unovauya kuno saka iye mudzimai wenyu makamutora baachiri mwana mudiki ndikati nditonuno chitatu pakumurora sezvimano mhuri nhatu vana vatatu mukadzi anodini anoroorwa saka atezvara vanoda Pfuma yawo sokududza kwamuri kuita isusu hatipedze nguva nonyaya ikadai tinomboidira kuna changamiri kuti munhu kana asingade kuroora nomwaka wakadai zvakaramba makutotaurawo zvimwe izvo hatineiona zvazvakamakutaura zvezvezvizvi hatinei nazvo kuti haisiro ndo nhau yapinda muno mudare sokubvuma kwaita mukwasha mufati baba iendisei kuna changamiri miraiditange tamubvunza ndanzwa kana ndisina kukanganisa kunzwa mukwasha ndanzwa uchitsanangura kuti ivo vakatorawo nguva vasinawo kundiguma shona iwainzwa uchiita iwe waida kugumiwe iwe murongo aiwa iwe wega wadudzawo kuti ana ivo vakazonyanyawo kutora nguva vasinawo kundiguma izvozvo shona iyoyo kana iyezvo vanhu vakateereravo inoreva kuti muri mushai idzokororei munzwe imimi mumwoyo menyu madudziro amaita inoreva here kuti imimi muri kugutsikana kuti maitawa musina kana kuti muri kujekesa kuti aiwa ndakavarairwa kwenguva refu pandaiva ndiinazvo havana kundiguma ndomanzwira andaita muchitaura pamusoro ivakurukota zvinoitika nyaya handitika handisi kuramba kwapa zvinhu zvawakaita asi dambudziko rauya rokuguma na Pfuma iri
nemukati madarira mambo kudai so rauya mbuiridzwe nini dambudziko ndasangana naro pamapangu nemwana wawo handimoona doko dai pasina dambudziko iri dai zvasvikira pakudai so kana kuti plani yangu inini yanga yakasvika pape nemwana wawo tichigara tose kuti tinosvika pakudai tichitondai vaitadza kuibvunza nekuti vaingocherechedza magariro vachiti imwe nguva ndingatovhiringidza magariro vanhu vakagara zvakanaka apa hapasina chanyengerewo ipapo unotenda bvunza kuti tinzi aiwa ndomubvunzo wanga ndinawo pasina chanyengerewo saka vaakuda pfuma yavo uri kuti kudii pamusoro pepfuma yavo yavaakuda handisi kuramba kwapa pfuma yavo yakamira zvakadii babanze aiwa ndizvozvo ai musati izvozvo ndizvo baba mukuwasha wenyu ari kubvunza kuti pfuma yamuri kuda imi muri kuda pfuma yakamira sei inini ndiri kuda mombe 3 nemari inoita 700 mukwasha wanandobvira handitotsvakirai kuno kana shii hapana chaakandipa mombe 3 pane vana 3 andi muri kuda mombe 3 ne$700 iyo kaiyo mukwasha pari kudiwa 3 dzinoenderana nevana ne$700 uri kuti kudi right handiziwo imi washangamirewo pakuroora kwatinoita munhu anenge akamboroorwa munhu anamuroora nemusikana nobvisawo zvikamu zvakadii aivabereki tanamati izvozvi mubvunzo wavari kubvunza uivavo havasi kubvunza vachirasika pamusoro wenyu nemakesi akawanda imwe dzacho zitungenenge takungononotswa nezvinhu zvisina nebasa rese tine vamwe vanhu vanoremekedzwa munomo vakuru vari munomo vari kuteerera nyaya idzi kwete zvatoda kuswera tichitambiswa zina nebasa rese panapa manzwa zvataura nenge atezvara wavo wanzwa waitaura zvemachira wanzwa waitaura zvemombe masungiro vari kutozviziva kuti mwana wanga achirichi yanga iri mubvana vari kuzviziva zvese izvozvo saka nekuti tanga vana vadiki 11 years une mwana wavanhu utadzobvisa tsvagirai kuno nemasimbiro wakaita nezvawakaita unotoratidza zvakanaka kuti wakatogara zvakanaka asi tsvagirai kuno moyo chena wakaita sekuti baba vanogara for 11 years vachingokuregera kuti aiwa mukwasha wangu nhasi unowazobata mwana wao nechikomba manje wakuti ndopamukira kuti ndakugogodzwa kuti ndoda pfuma kuwaidi kurespekta pesa apa pa2 years right kana pa3 years tsvagirai kuno $10 $20 inoenda kunotsvagirai kuno asi wakanga usingatoda saka wabvunza wega zvakanaka chii chavari kuda vakataura mombe 3 idzodzo tiri kudzida dziwe ne$700 iwo patiri kusita dare redu tajamba svondo ino toda zvinhu izvozvo zviuye zviri kunzwika shangano ndakuchita nanochikumbiro zvangu ndichinohafudza pfuma yangu iyo yavataura yavo kudacho handisi kuipikisa asi mari tichiri mukati memwaka ndinokwanisa kuiwana naanokohwa mutio dzangu ini ndati patiri kujamba iwo ndiuchaziva uchitaura kuti pa700 yamataura mambo ndine 500 kana ndine 400 uri kuzvinzwa izvozvo ari kupi mwana uyo asi wakatomudzinga nekuti ambara nechikomba ari kupi haana kumusvinga here mwana handiri kunzwa asisiko kumba iwewe kana uda zomukwirira dare rekuti wakamubata asingachitange tapedza nawe iwe uzomukwirira dare kana uda kubhadhara wachida kuripa wozobhadhara zviri kunzwika ngatitange tapedza nawe yatezvana vako andiwaona zvaitika vamwe anga ari papa tikuda futi $10 vanopa ekuti wasumudzani baba mudara izvi toda $10 une mari yaona ipapa yekuti uri kubvuma mhosva yako zveshuwani yatezvana vangu asi handina chandinacho asi ndine mari yandinayo arega nditotsvagawo kuna vamwe kuti vangasandibatsira ngoita kuti umanikidzire ndatezvana vako handi pane vana vangani 3 ukama wapo kawo tangai mauya uku nasekiritarisi